Vakomana tinyatsokuona kuti kunyika yeMozambique vanhu veko aiwa vane courage, vanhu veko vari very very brave, vanhu veko vari kunyatsokufighta for their own identity. Ndinoda kuti tiona kuti whilst Sadc extraordinary summit zvakanga irimo munyika yeZimbabwe muguta reHarare isina kudeliver any resolution pamusoro pecrisis iri kuMozambique. Noti maMozambicans aiwa vanoramba vakazvipira kuti going to fight kuti tiremove vakomana vana Daniel Chapo ava nana Philippe Nyusi. Sana pena mashuka mudanyika panapa anoti subscribe like out on the bell icon. Nokuti vakomana, this is the recent video ramuri kuona tesima pictures ayo. Muri kuona kuti vakomana vekuMozambique vari kuuya vachiimba masongs vachifighta kuti aiwa vakomana vana Daniel Chapo ngavabve noda kuti havana kuwina, hatina kumbovavhotera. Sezvo muri kuona mapictures umo ndo zvakaita mastreets ekuMozambique. Panapa tona kuti vanhu vanonyora chiti while it's a Sadc extraordinary summit held in Harare delivered nothing, Mozambicans haven't left the streets in their pursuit for electoral justice. This is lunchtime demos in Maputo. Tukonda kumaputo akusikana kuti kujiwa rinopisa. Vakomana vatombomira business operations kana kune vaitengesa vaikumbasa na kupi vatoshut down. But aiwa ngatimbofaitira now inodetermine our own future, inodetermine kuti in the next 5 years tinenge tichitambura here kana kuti nyika yedu ichabudirira. Vakomana they are resisting the outcome yakabuditsiwa nema-elections, our recent elections. Ationa kuti in this post-election crisis people they are protesting, fighting kuti vakomana with the ruling party yavo vabve. Tudze mafunguro emo twedi pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section pedu, subscribe or like, turn on the bell icon.